Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets and confessions. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri kuda kuti Mwari vandiregererewo pachivi chandiri kuplana kuti ndichange ndichizochiita. Inini I'm going to do this out of desperation. Nyaya yangu inokwanisa kungonzwisiswa nevanhu vekuti vakambozama kuti vange vachibata mwana mumaoko avo but zvikabva zvatoramba zvachose. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai. So pabasa patinoshanda ndipo patinogara, tinoitawo zvemaflowers nezvimwe zvinhu zvakangosiyana siyana. Saka takangovakirwawo maback rooms muyard memurungu iyeye. Saka tinogara tiri 4 families, inini nemurume wangu, then nevamwe vakadzi vatatu, vamwe 2 vacho vanogara nevarume vavo, then neumwe single lady anomboitawo achipota achiwinza zvikomba zvake. Saka zvakaitika ndezvekuti pane umwe mukadzi akauya akabva atanga kugara nesu iye nemurume wake after vawana basa. Vanhu ava vainge vaine mwana wavo already. So before inini neumwe mukadzi watainge tichigara naye painge pasina pressure because varume vedu vaitova mashamwari, but the only problem ndeyekuti tese takangosangana pabasa ipapo muno muSouth Africa. Tese tainge tisati taitira varume vedu vana, panga pasati apo pava any pressure, but varume vedu vakazotanga kuti pa pressure after uyu murume uyu akauya nemudzimai wake, because vakauya vaine mwana mudiki, I think ainge aine 2 years at that time. But pasina kana nguva mukadzi uyayo takabva tatoona kuti ainge atobatira pamuviri. Zvinhu izvi zvakabva zvashungurudza varume vedu because zera rava nevarume vedu nezera redu tinofanira kunge tatova nevana, either mwana 1 kana kuti vana vaviri. So when I compare my marriages edu awa, tatova vanhu vekutoti tagarisana nevarume vedu makore anosvika 6 kana 7. So in the beginning of our relationships, inini nemukadzi uyu tainge takangozviudza kuti tinofanira kubayiwa mafamily planning so that varume ava vatange vatiroora, tichizviudza kuti kuitiswa mwana mujoni zvinoitwa nevanhu vakapusa. Saka taingotiwo after 3 months toenda tonobayiwa madhepo. Dzimwe nguva taingoita zvekushandisa mapirits aya varume vedu vasingazvizivi. Saka uyu mukadzi uyu paakazotanga kugara nesu, pressure mudzimba dzedu yakabva yava too much zvekuti waiti kana wakagara nemurume wako mumba wanyasoona kuti even though munhu uyu achimboita achikanganwa, but aingoti padiki diki wotoona munhu atosuwa, ukamubvunza obva akuudza kuti pose pandiri kunzwa mwana uyu mucheche achichema ndiri kutanga kufunga kuti saka nezera rangu ininiwo ndichazoita mwana here. Kana ndakatarisa side rangu pandakapinda into this relationship, murume wangu ndainge ndakamuudza kuti mwana tichazoita, ndaingomupa excuse yekuti mwana wangu ari kuZimbabwe achiri mudiki. Ndaizviudza kuti pachichazodzokera kuZimbabwe ndipo pandichazoita zvekutanga kusengana nemimba, because I saw kuti inini I am the breadwinner on my family side. Saka kuti nditange kuzosenga mimba for 9 months plus 2 more years dzekuzoirera mwana ndozokwanisa kudzokera kubasa, it was just too much. Apa mari dzacho dzatinopiwa pabasa ipapo imari dzekuti hadzina kana zvadzinotenga. Saka ndaizviudza kuti kana tikapedza kuvaka imba yedu yatainge tichivaka kuZimbabwe, then murume uyu ndozomuzvarira. But uyu mukadzi uyu akauya nemwana wake and akabva abatira pamuviri pasina kana nguva, ndiye akabva atangisa noise yose mumba mangu, zvese nemumba memukadzi umwe uya. Handizivi kuti varume vedu inhau yekuti kana vari kubasa vaipota vachidiscussa nyaya idzi here, because vaizoti usiku paya tatopedza kubika tatova machira vaibva vatanga kuitirana mavoice note. Asi nyaya dzavo zhinji dzinenge dzingori nyaya dzevana, kuti kana murelationship musati mava nemwana it means kuti hamusati mava mumarriage. Saka zvinhu izvi ini nemukadzi uyayo yatakazoti tava kubasa tikabva tagara pasi tikati panapa nyaya iripo ndeyekuti handei tinobviswa mafamily planning hour. Inini ndakabva ndaenda ndikanobviswa jadeu, because at that time ndainge ndasonererwa jadeu. Iye akabva amirira kuti dhepo rake ringe richizo expire ndokubva tambozama kuti tinge tichiitira varume vedu vana, but zvakabva zvaramba, nhumbu dzakatoramba zvachose ndokubva tambotanga kufamba. But apa tainge tava kufamba tiri tose tiri 4 because taingozviudza kuti we are just a family, nekuti varume vedu vainge vachiwirirana zvisingaiti. Saka taiti kana tikaenda pasowe iri taingoenda tose tiri 4, inini nemukadzi yeye nevarume vedu, tobva tanopiwa minamato. Takapiwa minamato yakasiyana siyana, tichinwiswa mazai, tichibikirwa rimwe
porridge rekuti aridyike rinenge richivava tichisukwa zvibereko, but zvakatoramba zvachose. Inini nemukadzi uyu tainge tava kupota tichijoinawo magroup, any group ratinenge taona rinenge rakanyorwa kunzi rinobatsirwa vanhu vanenge vachitsvaka mbereko, taingojoina mawhatsapp groups iwawo tobva tatora maremedies ose anenge akanyorwa mumagroup. Tine zvinhu zvakawanda zvatakashandisa but hapana kana anything chakatomboshanda at all. Even mukadzi uya wandati she's just a single woman wataigara naye akatomboenda nesu kune imwe hama yake inoita zveun'anga, ndokubva taenda kuya tikanopiwa mishonga yakasiyana siyana, but hazvina kana kumboshanda. That is the day randakabva ndaziva kuti mukadzi uyu ane nyora dzaakatemererwa kunhengo yake, because ivo sekuru vake pavaitaura naye vakabva vamuudza vakati kana kuri kunzi nyora idzodzo dziri kupota dzichinzvenga uzodzoka kuno. Saka takazoti one day tiri kubasa ndikabva ndazomubvunza kuti naye asikana, kopaya sekuru venyu pavakati mune nyora dzinombopota dzichinzvenga, ko nyora dzacho dziri kupi? Iye akabva andiudza kuti ndakatemererwa nyora muzvidya zvangu umu. Ndakabva ndaona kuti mukadzi uyu ainge achindiudza chokwadi, because pama weekends motikari dzinopaka pamba pake, apa pamba patinogara mukomanashi, pamba pekuti hapana kana magetsi, zviya zvevarungu vanenge vaine rusaro raganda zvekuti vanongokuvakirai zvidzimba zvekuti as long as you have a roof over your head, zvakawanda vanenge vasina kana basa nazvo. But unoona kuti nefriday panokwanisa kutoya murume anenge aine rimwe zimotikari rekuti rinotokosta kana kumamiliyoni. Mukadzi uyu aitombodanana neumwe murume aiverenga news pane imwe SABC radio station. Murume iyeye each and every Friday aiuya obva akembeswa from Friday ozodzokera neMonday makuseni, apa motikari yainge ichidhiraivwa nemunhu iyeye zvaisatombokodzera kuti inge ichipaka padzimba dzacho dzatinogara. Saka iye akandiudza kuti sekuru vake vanoziva mishonga yakasiyana siyana, kunyange mishonga yekutopengesa vanhu vanotoiziva. Iye mukadzi uyu ari more open than kune vamwe vakadzi vatinogarisana navo. Nyaya idzi dzenyora akatondiudza akandikomekedza kuti please usazoudza vamwe vanhu kuti ndidzo nyora dzandiinadzo. Saka mukomanashi uyu, mukadzi uyu ndiye munhu wekuti kana ndikafunga nezvake ndiri kunzwa kuti mweya wasatani panapa unenge uruda kupota uchindibata, because zvakazoitika ndezvekuti umwe mukadzi uya wandainge ndichifamba naye tichizama kuti tinge tichiitira varume vedu vana, recently she gave me the shock of my life, because inini ndainge ndatokanganwa panhau idzi dzekuti tinofanira kuitira varume vedu vana, nekuti kwose kwandaifamba ndaingoti ndikataura nhau yekuti ndakabvisa jadheo ndaibva ndabvunzwa kunzi jadheo rako wakaribvisa raexpire here, ndobva ndati kwete. When I'm looking ahead, jadheo rangu rinofanira kuzoexpire after 2 years. Saka vanhu vazhinji vaingondiudza kuti kazhinji jadheo iri zvarinoita ndezvekuti rinomirira ringorimo musystem until musi waro rekuti rinofanira kunge richizoexpire, then ndipo paunokwanisa kuzotaka kugeza zvakanaka, because kugeza kwangu mukomanashi handitombonzwisisi. Imwe mwedzi ndinokwanisa kungogeza 1 day, imwe mwedzi ndinokwanisa kugeza 3 days, dzimwe nguva ndinotogeza zvakanaka, but jadheo racho handisisina. So kwese kwandaifamba ndaingoudzwa kunzi jadheo richirimo musystem. Vanhu vaindipa zvinhu zvakasiyana siyana kuti ndinge ndichinwa so that jadheo iri ribude musystem, but hazvisi kana kumbochinja. So mukadzi uyu paakauya achindipa the shock of my life, first akauya neimwe recipe yaakandiudza kuti yainge yanyorwa mugroup macho. I wasn't even concentrating at all, because zvese zvandaiudzwa kuti ndinge ndichiita kuti ndibuditse jadheo iri hapana kana chainge chichimbondishandira. Saka akatoya paya nerecipe yake, ndikabva ndatomubatsira kuti ange achigadzira that recipe. Sezvo ini nemukadzi uyu tichiwirirana zvisingaiti ende pane zvose zvatinoita tinosapotana, ndakabva ndamubatsira kuti iye ange achinwa recipe yake neniwo ndichinwa recipe iyoyo at the same time. But ipapapa akabva auya akandiudza kuti asikana, ini ndofungidzira kuti zvangu zvakazoita, because pane zvimwe zvinhu zvandiri kungonzwa so zvandisiri kunzwisisa, ndiri kungonzwa kuneta kungoda kungorararara. At first I didn't want to believe here. Ndikabva ndamuti we
weekend tichaenda kutown. Saka Saturday takangobuda varume vedu vasingazivi kuti kutown kwacho tikuenda kunoitei. Ndokubva taburuka tikapinda muclicks tikabva tatenga imwe pregnancy test. Ndokubva tapinda mutoilet akabva angotestera mutoilet imomo. Ndokubva ndaona pregnancy test yake ichiapia zvima 2 lines. Ndakaita sekunge ndichafenta. Ndava kutanga kufunga kuti saka izvezvi zvinoreva kuti pakomboni yose ndini ndega ndasara. Ndainge ndava kuzvibvunza kuti saka wangu murume paachazviziva kuti uyu mukadzi mimba yatovapo, ko inini achatarisana neni sei? Acharamba achingondikweshena kuti ko iwewe why uri kutadzirawo kubata pamuviri apa? The worst thing ndeye kuti kupinda kwandakaita naye murelationship ndine munhu wekutoti ndine mwana, uyu mukadzi ainge asati ambozvara, ndiko kainge katorike kutanga. Saka murume wangu anokwanisa kufungidzira kuti inini pane zvimwe zvinhu zvandiri kushandisa kuti ndisakwanise kumupa mwana, because before ndaingomupa that reason yekuti zvaizvezvi handikwanise kukuitira mwana as long as tichiri muno mujoni. Mukomanashi ndatosvika pastage yekutopererwa, pfungwa dzazondipinda nawo dzatova pfungwa dzakashata. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungogara usiku ndichifunga kuti ndoita sei. Uyu mukadzi uyu wandambotaura nezvake kuti sekuru vake ing'anga, vanoziva mishonga yakasiyana siyana, munhu wekuti ndinowirirana naye. Ende iye nemukadzi uyu akabva mukubatira mimba vanhu vekuti vanongosekererana, zviya zvekungosekererana zvekuti tiri vanhu vakangogarisana panzvimbo imwe, but havatombowirirani zvachose. Zvavanoita ndezvekuti pautu hwavo, if either of them is with me, vanonyena zvisingaiti ende havangodi zvavo kubudirana pachena. But kana kuri kunzi zvikanyanyisa kuomesesa, vanhu vekutoti vanokwanisa kutobatirana mishonga. Ndokusaka ndapindwa nemweya uyu mukomanashi wekuti ndiri kufunga kuti kana ndikataura nesingle lady uyu ndobva ndaenda naye kwasekuru vake, so that mimba iyi yandakaudzwa ende yandakatoona nemaziso angu kuti zveshuwa mimba yatovapo, yongobva zvayo ichiri diki isati yatomboonekwa, because ndiri kungogara ndichingorohwa nehana kuti izvezvizvi kana murume wangu akangoudzwa nemurume wemukadzi uyu kuti zvavo zvakaita, pressure yaachandipa inenge yakatonyanyisa zvekutoti it's either marriage iyi ndichangoita yekutiza kana kungoti the last option inini naye tobva tangorambana. Apa ndava kunyara kuti vanhu ava vanokwanisa kuzotondinyeya kuti inini ndini the trouble causer, ndiri kukonzeresa kuti nhumbu isabate. Maybe pane zvimwe zvinhu zvandiri kushandisa sezvo kuZimbabwe nditori nemwana wangu. Mukomanashi chiri kungondinetsa ndechekuti ava single mother ava ndovapinda nestaira yipi kuti ndiri kuda kuti undibatsire kuti ndinge ndichibvisisa mukadzi uyu nhumbu yaakandiudza kuti yavapo. Mukomanashi, I know kuti I sound like a devil, but sezvandambotaura pakutanga kweaudio yangu kuti nyaya yangu inongonzwisiswa nemunhu wekuti akambozama kuti ange achibata mwana mumaoko but zvikabva zvatoramba zvachose. Worst of all, uyu mukadzi uyu pese patainge tichiita zvinhu zvemafamily planning takatoplana tiri tose, ende iye ndiye akatondikurudzira kuti sisi sezvo imimi dhepo riri kurakidza kuti riri kukurambai, pose pamuri kuribayiwa dumbu renyu riri kuramba richingokura, mapiritsi futi kana mukamanwa anobva akugezesai non-stop, madii maiswa implant iyoyi yejadheu. Ende zuva racho tainge titori tose, mari yandainge ndiinayo yainge yakatoshota, ndiye akatondiwedzera because ndaisada kuti murume wangu azobvunza kuti mari yacho uri kuda kunoishandisei kutauni ikoko. Plus pane mamwe mashoko aakambotaura, mashoko iwawo akandibata zvisingaiti. After azoona kuti mashoko ainge aburitsa ainge atoporonga, ndipo paakazouya ndokubva atanga kuapologize akati asikana, I am very sorry nenhau yekuti ndangotaura ndisina kufunga kuti imimi makaiswa implant yejadheu. On that day tainge tiri 4 takatogara panze, vamwe vachiita mawasheni ende tichiita nyaya at the same time. Saka mudariro makabva mapinda nyaya yekuti family planning. Saka mukuzotaura kuya iye shamwari yangu uyu akabva aita semunhu ainge achindisvotesera kana kuti akangotaura hake akanganwa kuti inini ndine jadheu yandainge ndichiri nayo at that time, because iye akabva ataura akati ukaona mukadzi mukuru wekuti anopusa pakusvika pakunoiswa implant yejadheu, ziva kuti munhu iyeye in the future anenge asina kana maplans ekuti ange achizoitira murume wake mwana, because jadheu rinotogara musystem memunhu for 5 years, vamwe vanotogara 10
10 years vasati vaita mwana after vazobviswa implant iyoyo. Ndokusaka isusu zvedu tichishandisa madhepo unongoziva kuti after 3 months kana after 2 months unokwanisa kuzotozvibatira mwana wako, but avo vemajadheu hameno kunyange 15 years vanokwanisa kutosvika. Mashoko iwawo akandibata zvisingaiti. I know that mukomanashi ndatenderera, but chido changu changa chiri chekuti vanhu vakwanise kunzwisisa kuti nyaya yangu iri kubva nekupi zvekare iri kuenda nekupi. Ndokusaka ndapindwa nemweya uyu wekuti nditsvake zvinoita kuti mimba yemukadzi uyu inge ichingoregedza. Mukomanashi zvitoriko zvekutoti munhu unokwanisa kutopfugamira mimba yeumwe munhu uchitoti Mwari dai mimba iyoyo ikasazozvarwa, because kuzvarwa kwemimba iyoyo kunokwanisa kuzotokuputsira marriage yako. Mukomanashi iyi ndiyo nyaya yangu. I know kuti paya makataura kuti musaisa voice notes kana muri panzvimbo ine noise, but pandiri handikwanisi kuti kana ndikazodzokera kwatinogara ndinge ndichizoita audio. Ndosaka ndangosarudza kukuitirai voice note ndiri pabasa kudai, nekuti nhasi ndiri kushandira ndiri kwangu ndega. Apa takaita blanda rekuti kumusha kwacho ini nemurume wangu takaenda tikanovakirawo kwedu tega kure nekwaanobva. Saka iye ava kuudzwa nehama dzake kuti mukadzi wako iyeye plani yake ndiye kuti ange achizokutorera musha iwowo, nekuti musha iwowo uchazogarwa nevana vake. Why wakavaka musha iwewe nemukadzi iyeye musati maita vana? Saka mashoko iwawo I know kuti pose murume wangu paari kundibvunza kuti saka musha uya watakavaka uchazogarwa nani in the event yekuti inini ndinenge ndisisipo pano panyika. I know kuti zviri kubva kune hama dzake. That is why hangu zvaizvezvi ndangofunga kuti pressure iyi yandinokwanisa kuzopiwa nepressure inokwanisa kuzopiwa murume wangu yekuti shamwari yake ava nethe possibility yekuti achazonziwo baba mangwana, ingogara zvayo yangoganhurwa mimba yacho isati yatombokura zvachose. To make it worse, mukomanashi ndiri muhombe kumurume wangu. Saka all along, even though murume wangu aingova munhu wekuti aisambova nebasa nazvo, but vanhu vaigara vachingomujaja kuti why iwewe wakazoroora mukadzi mukuru kwauri, nekuti inini ndakamusiya ne2 years chaidzo. Mukomanashi panditori pakaoma zvekutoti ipapapa ndinokwanisa kungoita anything so that I can save my marriage, and ndinoda kuseva mari yandakashandisa ndichivaka musha uyu. Ndiri kungoti kana zvikangoita hazvo zvekuti mimbawo yakasikawo kubata uyu ndichasiyana naye, but ndikangoona pazvimwedzi izvozvi zvinotevera kuti side rangu zvatoramba, ndichatotora this decision yekuti ndimake sure kuti yakewo mimba yaregedza, so that we can start afresh tese from zero. Vadiwa vateereri, iyo ndo nyaya yandatumirwa navanzvadzi vedu ndati ndichiteerera voice note ndasvika pakupererwa. Then I texted her ndikabva ndati vanzvadzi, ko madii mangonzwira tsitsi icho chiri mudumbu? But ivo vabva vati kuti ndinge ndichinzwira tsitsi icho chiri mudumbu hunge ndatosiya marriage, kana kuti ini nemurume wangu tangosiya basa zvaizvezvizvi, so that he can never find out kuti shamwari yake ine the possibility yekuti one day achazonziwo baba, nekuti murume wangu atokura zvekudaro zvekuti he must have his own child. But iye paakapindawo muno muSouth Africa takabva tangosangana ndokubva tapinda mumarriage. Iye anotaura kuti kubva zvaakabva kuZimbabwe ainge akangoitawo musikana zviya zvekuchechi, nemusikana wacho havana kana kumbogara vambosangana pabonde. Saka ndini munhu wekutoti akatotanga kusangana naye pabonde, and yet ndatadza kumupa mwana. Mukomanashi makore ari kundisiya, and hama dzemurume dziri kuramba dzichikomukweshena kuti nhai bhodhi kasi amuzvari, ko chii chiri kumboitika? Pandakamira chaipo chaipo mukoma pakatooma, hama dzemurume hadzichatombotaure nini zvachose. So mukoma, please post my story. I know kuti zvinhu izvi no matter what ndikangoramba ndiri pano pabasa ndichatozviita, ende ndinozviudza kuti kana mimba iyoyo ikangobva ndichambopindawo pamutsanyo ndobva ndambokumbira Mwari ruregerero, nekuti zvinonzi hakuna chivi chekuti Mwari havakwanisi kuchiregerera. Vedare, that was a message yakazotumirwa navanzvadzi vedu ava. Please let us talk with her in the comment section, vakwanise kudzora moyo wavo. Asi zvakangooma hazvo vedu we, tosangana zvekare in the next episode.